Dan dulu na babona wamuliti takasiyana zvibafoni zvokuramba nezvibafoni saka vanenge vachindithreatena vachindifonera vachiti sei ivo vanogara kumweni kwauri kumatepatepa ndogara kupindura donation. Saka nyaya yakaita kuti tizosiyana nekuti ava vagari pamba vauye kuno anongoti akatoya kumba akatopa nhumba anobva adzoka nhumba yako zvaro anotangira sei akauya kuno akakupa nhumba anodzoka nhumba adozauya ne8 months osvara mwana ogara mwana osvika kuti 4 weeks oenda mudzoka mwana futi vanosvika tongopera panotongoifa vanobva tongokusira zaitangani dzokufirwa dzichinaka ndinevana 3 inga machovha mugemuveni saka uya kupaza oenda mwana okura itambudzika okura ouya funomba azvisapodzerere asapota saka ufunga kuti udii chekusopa nakuona hasapote vana atifungisha pamusoro pake inoti achengetera achengetera vakasiyana uchada muvewa uchamuya kwakauya achiti kodza unguda akambondura ndakazomandasaka akatimbondura ndakambokasaka makamboyana nesu neama dzino ndakawanda achimondifuna akatondityora apa ndakatoiswa simbi saka samukutari violent ari so violent ifindispa akatondirwa pachona akatosundiswa namunharaunda akatondirwa ora timi mukuti kudini mdi yenyu ana yacho kupaini pachienda muri kuti kudini naye muchiri kumuda here kana kuti murume handichada sindoti murume kuti achengete vana vake saka waita zvinhu zviviri kachona munhu arivaidentika anotomboto sachipa mukanengawandisa achitoabhisa wanzwisa zatutaura ende kusauya kwakuronga ari kuziva nyaya yani iwe kana ukazopa munhu unoita zvinodiwa uramba munhu wako ziva chiitika wapedza uchienda kumaintenance court handiti wani pepa rako rimwe rakaona shangamiri oenda takasiyana nemunhu handizvozvo asi chapo ndikukumbira achengete mwana vana vani vake ivavo vanomudaidza futi pamajestrat tasibatizotaura ipo naitoda kuti iyanoti handivangondendera saka ngoitambira naye patungirofanaofa unoita se mati anonditanzinaenda kwachifogamedo maintenance ukatotambira mari patungirofanaofa unofarira kufa imi ndiani upenyu wenyu ndiye mwari iye handiti akatosikwa saka muri kucha maintenance nekuti munozoka ikarumbokutoretenai ega ari kuchichidzirai saka yagone kuita vanhu wotadza kuvachengeta azviiteka mwari wacho haaregere zvakadaro kana achirwa yakatomuona kuraya kwatotangirepa ende kana waenda ikoko unotaura kuti ngaaise muakaunti wanzwisisa asi aiudze direct ngaive kupi kuakaunti ini ndoitorera kupi usb bhengi handizvozvo kura kuti yake nemushonga ichasara mbhengi iwomari yakaita sei yakachena wanzwisisa plus zvaakangoita akakufundai so kuti munenge munosha nekuti utotara kwamuri kuita mutotonge aripo mukucha munhu asipo but zvatiri kutaura ndezvekuti kana munhu achitikombosvika pakukuabhisa ikunosvika ipapo handi mapanzisisa nhasi unemima mati uya pachena patitaurane pachena handi ndizvo haana futi kuita sei kuuya dare rinokusunungurai sei dare rinoti mupei gupuro mapanzisisa mamupa gupuro sinonyora pepa panapa rinotaura kuti achawaramba inonzi judgment ye kana kuti yosifo handi ndizvo
shamwari waita sei warambwa zvataura mukadzi wako nekusaya kwawaita zvatibuditsira pachena kuti unenge une mhosva saka uya aramba ane zvikonzero zvakonzeresa mukadzi wokuti ati hachakuda handimasinzwisisa tadaro imi maakuchiprosida maakuchienda kucivil ndokunotaurwa nyaya dzemaintenance pavana vake vatatu kana masvika ikoko pamhata aiwa mari yangu anoisa kupi kuakaunti ivo anotodawo futi zvemaakaunti opota achingokanda mari kupi ari kubasa kwake kupi kwaasingade kubva kwekwe anenge achingokanda mari muakaunti imi muchikuenda kubhengi motora kamari kenyu motengerwa nasipo zvapera mama tete rombo rakanaka changamiri matitaurira vanga vachiita panadzo sekuti vanga vari kuti tinototambira gopuro rake nyanga asipo maka nechikonzero hatisi kuziva next move yani yake kana muchimbota akambokorovai mukambofa saka mutori muchakabva akazomuka chakabva akamuka aiwa anonzi matye banda anonzi chii gopuro rake mwana gopuro kwamakoimbudzi mama ane sherere kana makanga mambudzi munyane $12 changamiro kuchatanura ine munhu azvidetsero hapana pari kutenderwa GBV gender based violence iwe musha wacho unonakidza kana mabiri muchiita sei muchibirira kwete kuuya kungopanana mimba chete kungoya kungosvika akangoziva kuti ndaraiti focho anozana mwana ane 8 months mimba yakuda kubikwa yakuda kuzvarwa yazvarwa mimba ichi mwana achingosvika mati 3 weeks ene 3 months akasimuka mwana kusvika 3 weeks pa 3 weeks anodzoka mwana ane 19 saka pesa apa munenge muchararama sei nekuti muchiri mwana mudiki musati machembera ndosaka mandosungu hamuna kupindura ngati pesa apa munenge muchararama sei ndodzakabvunza handauti sei mundosungu munenge makangomugariira chinhu ndozvirikuzokoti nguva nezvipi izvozvo ozani chaangakujaidzai chinokuzotadza kuwana panguva yese yamunemusi saka zvinoda kudarika kufundira anozofunga kuti panowanonditira basa ripi munochocho saka yanenge achigara kumashomo manzwa anenge achigara futi kumashomo achiverengedza mazuva yake ungawana here mumwako akangozwa kuti 10 months iri mwana akuchengeteka ouya futi mumwe saka munotoyakotaimamani bvurunochene kuti ndisingaziva zvangu kuti ndopeposi anozviita bali ndo atomoni maitiro ake kwanotomwenda kusanga totomukadzi kutobereka vana ino mwana wenyu mukuru ane makore mangana ane 9 years anotera ane 10 anotera akaroora ne munhu anaibvunza kudhara unoti muchava andimwane kukurenda changamiri nyaya yenyu chenurwe andandinishoma panekutanga pamunishoma yekuti namba yacho inoita kuti zvinoitira kondazviti ndandinoitira ngechiri parepo zvatina changamiradanzwa mazwi enyu chichemo chamunacho muri kugara mujeri saka munozounza gukuru racho rimwe iyoyo ngaiuye kuti nyaya yenyu itaurike muchenurwe tora yauya mamusapadza sakagara mu ndifiniasi
Phineas zapasi. Phineas zapasi. Tamisikidza chidhina ichi kuti chikumiririre. Mhaka nechikonzero hauna kuya kudare zvisina chikonzero chawapa kudare. Dare raongorora rikatarisa nhau yenyu. Zvakakodzera kuti amai ava vagone kutaura nhuna dzavo pamberi pamambo, mambo agone kunovabatsira. Saka chidhina ichi ndo chichange chakakumiririra pane zvese zvichange zvichitaurwa. Mutongo uchapuhwa uchinakira nyakumhan'ara nekuti wakundika kuya kudare zvisina chikonzero. Tapedza naye Phineas. Dzokoma musoro wenyaya shamwari. Uya kudare tigadziriswe zvepayedu. Amai Izvo zvavakataura mai. Chipai dare umbowo hwakakwana kuti muone mungabatsirwe sei pamberi pachangamire. Munoti pamusoro izvenyu muisa maoko pamberi pachangamire. Taurisai. Nenyaya yekuti nemurume wangu takanetsana kuenzana vatopano murume wangu ndakabereka naye vana 3 asi mubereki vanokwandachimandevanokutambudza naye haagoni kuchengeta kumwiri yake haagari pamba anoita unenge mungu wake kuti anoita mwedzi asingaikumi kana 10 months paanozouya kumba wowo anova asina kana chainacho pandotambira nditi semurume wangu anenge adzoka ndobva siyari panhuni akaendozomudza atoenda kuti ndani pamwedzi ndinosvika mhuri yosvika 8 months asinobva adzoka anodzoka 8 months anongopindira mumesunungo bobva aenda mwana ane 3 weeks ndimabereki anongoita vana vangodzoka futi mwana ane 10 months kana 9 months mubereki oenda osodzoka futi ndasiisa mwana mukako sefutokuvana kuti zvimagaro ataita. Saka pazoda dambudziko rekuti murume wangu angangwanza vakadzi panongoti ndipangobvunza nditaure naye anobva ndiwo akanotondisiya nditsemura musoro munhu iye anobva atiza kuenda vana ndovandozvidza manexido ndinogadzikaaasonzaa saka magariro angu anongoti anaindoga ndikudheniyo vanosiya andorera mumboita magariro ataita svika patinenhasi patenesi tatagara ari kuzvinzwa tauri simumudze bhozi matauro mukutaurira pasi muchimutya semaziya mamutaura yayo ekuti anochiisa sitereki saka taakutaura kushamari kusauya kwako kudare iwewe mazwi ari kutaurwa nemudzimai wako ari kutaura mazwi okutanga akushevedza kuti muuye pamberi pachangamire panomutaurirani marimwe inokudatana kwamukange maita kusvika muite vana 3 kudo but mumwe wangu ari kuchema kuti mhosva iri pauri ndeyekuti hakusikwanisa kuchengeta vana vako chauri kukwanisa chite kumirira kutaisa kuti kana mwana akangokura odzokera chauri kudzokera kwacho hauna nyangu chaukabvisa pamberi patezvora wako ndozvokutaura mukadzi wako panapa zvinoreva izvo kuti dai wako uri pane iwewe waikwanisa kuzvipindurira asi nozvikonzera zvokuti hauna kuuya saka nyaya inonakira mumhan'ari nokuti iwe kusaya kwako kuziva mhosva dzako wanzwa mazwi mukadzi wako abvisa gupuru pamberi pachangamire ati ini handichakwanisa kuda kurarama ndinewe zvimwe zvaatsanangura tatsanangura achiti wakasvika pakutomurwisa kusvika pakuchikora kusvika pakumupa simbi kusvika simbi wamuchikora zvorava kuti mutemo wenyika inonoti munhu anofanira kurarama ane kodzero dzake kana zvadaro hauna kodzero yekurarama pamwe chete nomudzimai nokuti iwewe uri mhondi zvakuna changamire ndiwo anokwanisa kutaura newe achipedzisa newe isationa kugara kuti mhosva unayo changamire pamba pamugere ndipani ndopamainoja mese ipapo ndakatozotanga kwatigara chinogara kuti yangado ndidzoka muuraya wangada kutodzoka kuuraya zvakare saka muri kugara ari kukuziva
basi. Aiwa ruda rove handizvozvo kona wakutorwa mumwe ruda pachina ipa ende pateni yamukutaura kana mwana ane tenisi kuroti maane tenisi muchiita pateni ipi tikaramba tikangokuti inge muri pamwe chete mumwe kunosvika pakumuruza bcause marwere acho kuti haana direction even mutemo nyika kuti hatidi domestic violence handizvozvo saka kubva muzuva ranhasi sunukugara mega sechikumbiro chamapa kuti muma muchaita sei handina kunzwa taurisai muruma muchaita sei sunukugai kuvamba wenyu mupenyu muchaenda zvenyu kupi kumberi handizvozvo eosiri kunyorwa apa eosifo ri kunyorwa apa ndo richaenda unomuudza kuti mukadzi akati achaita sei saka muchato yotautimbura kupanasa hamusisina chekuita naye iye haasina chekuitawo nemi mageza maoko naye ukasangana pita achida kuroorwawo roorwai asi aikamapota muchingowira-wira handimoona mepfisiro yazvo vanhu ngavatanga vaudza pfuma mbakwenyu handiti chikatanga chatombomurwadza pamavambo acho anochichengeta zvakanaka mumichi handiti zvinapa anongoti ndakazwana mahara ndongoita zvandinoda chii zvanzwikwa pagadzirisei kwakokuenda kupi kumberi tadimura muchatowa kupanasa